Mwari ngavongo atisanganisa zvakare tiri vapenyu tiri vatano panguva iyoyi yatiri nguva dzedu dziri mumaoko aMwari kurarama ndiKristu. Mwari ngaakudzwe. Mwari akuite zvakanaka mwana waMwari. I've come again to encourage you to be a winner. What it takes to be a winner. On our first series takataura kutiko if you're going to be a winner you need to see and know the power of words. Realize the power and the importance of words that you hear, the words that you speak to yourself. Tikati kechipiri, a winner must always expect opposition. It is in opposition that winners are built and created. Kechitaru takati susu last time, winning begins in the mind. As a man thinketh in his mind, so is he. What are you thinking right now? You can't think anything, you can't have anything that you have not thought. Zvauri zozo, nepauri papo, it's a sum total of the way you think and what you think. Nas, toda kupenzisa ma series iwaya, anotaura pamusoro pekuve mukundi, what it takes to be a winner. My subject today, or my topic, my short sharing is the knowledge of the Bible is the winner's secret. Secret of a winner is the knowledge of the Bible. Vamwe vanoti the Bible, but inoda kuti the knowledge. Vanhu vazhinji vanonamata Mwari havarizivi Bhaibheri. Havarizivi Bhaibheri. Ndichaverenga John 8 verse 32. And you shall know the truth, and the truth shall make you free. Matthew chapter 22 verse 29. Inot iyo. Jesus answered and said to them, you are mistaken because you don't know the scriptures nor the power of God. Vanhu vazhinji vanonamata, vanotaura nendimi, vamwe vari praise and worship, vamwe vava vatungamiri mumakereke, havazivi shoko raMwari, havaverengi Bhaibheri. Haugone kuve mukundi nekuti Bhaibheri kuriziva, iro Bible is the winner's manual, yes, but the manual will not work for you if you don't know what is written in the manual. The Bible is the truth. Bible ndiro chokwadi. Rinonzi na Jesu, you shall know the truth and the truth shall set you free. Jesu ana kuti the truth will set you free. It is the truth that you know that will set you free. It is the word of God that you know that will make you a winner. Jesu notaura nevasadhusi unoti marasika nekuti hamuzivi magwaro. Paul achitaura na Timothy unoti kubvira paudiki hwako wakaziva magwaro matsvene anokupa uchenjeri. Hosea 4 verse 6 unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Vanhu vangu vaparara, vanhu vangu vakundikana. Isaiah 5:13 unoti vanhu vangu they have gone into captivity nekuda kushayiwa zivo. What we do not know, ignorance will destroy us. Hatizvizivi kuti tiri vanani, hatizivi position yedu, hatizivi ma privileges edu, hatizivi ma rights edu, hatizivi zvinotaurwa naMwari pamusoro pedu mushoko raMwari. Kuti tizvizive, we must read the Bible. The Bible is the winner's manual, but it is the knowledge of the Bible that will make you a winner. God's business is the business of information, giving us correct information about what he thinks about us. The Bible is our information manual. Dzimwe nguva vatendi vanongotakura Bhaibheri vasingarizivi. Without knowledge, knowledge is the material that we use to think. The mind uses knowledge. The mind uses what it knows. Now, you cannot perform beyond what you know. You cannot go to the next step without gaining or accumulating new information. If you want to go to the next level in your life, in your leadership, in your Christianity, in your profession, at your workplace, in what you do, you need new information. So my levels are uri pauri nekuda kwezvawakaziva. Zvawakaziva. So Bible rinotiudza kuti tinofanira kuriziva. Jesu unoti muchaziva zvokwadi
zvokwadi ndeipi, zvokwadi haisi yamunoverenga mumanewspaper, zvokwadi haisi yataurwa navanhu, zvokwadi haisi yataurwa nadokta, zvokwadi haisi yataurwa nenanesi kana nemapirisi kana nani, zvokwadi ndeyataurwa naMwari. Zvokwadi inoti chii? Inoti iwe wakagamuchira Jesu uri mwana waMwari. Zvokwadi inoti chii? Iwe uri mudyi wenhaka yaMwari, uri mudyi wenhaka pamwe naKristu. Zvokwadi inoti chii? Inoti you are an overcomer. Zvokwadi inoti chii? Inoti you are seated at the right hand of the Father with Christ. Zvokwadi inoti chii? Inoti you are a king and you are a priest. Saka ukaziva shoko raMwari rikazara mauri, rinocreate yatinoti a winner's mentality. Winner's mentality yo producer inonzi a winner's lifestyle. Hallelujah. Wobva wafamba nestep yewinner, wobva wava nefilosofi yewinner, wararama a winner. Mwari ngaakubatsire uzvione uri mukundi, uzive shoko raMwari iro rigoshandura pfungwa dzako, rigamuchire shoko raMwari, ritende shoko raMwari. Unoziva murume anonzi Gideon muna Judges chapter 6, panouya denga, panouya ngirozi kwaari, inomwana ari muninga, inomwana achitya, inomwana akahwanda achipura zviyo, inoti Gideon, mighty man of valor, rise up and set Israel free through your power. Iye ari kuti kana Mwari muinesu sei zvinhu zvadai. Mwari ari kutarisa kuti munhu ane solution ndiGideon, munhu ane answer ndiGideon, munhu ane liberation yavana vaye ndiGideon. If you don't know who you are, if you don't know what God thinks about you, you will never perform to the utmost and to the ultimate, to the maximum of your potential, to the maximum of your divine capacity. Denga rutarisa kuti iwe usimuke, uve mukundi, usimuke, ubudirire, usimuke uite zvinhu. Asi zvinouya from the mind. Mind yako ngaitransformiwe neshoko raMwari. Vhangeri patinorinzwa richiparidzwa, shoko raMwari parinodzidziswa, haridzidzisi kuti tinakirwe chete, rinodzidziswa tirizive. Mukristu ngaazive magwaro. Acts chapter 17 verse 11 noti vekuBheria vaive nani kudarika veTesalonika, because every day vainzvera magwaro, mazuva ose vainzvera magwaro. Paunonzvera magwaro anobuilda kutenda kwako, anobuilda understanding, anobuilda revelation. You begin to think what the Bible says. The Bible says you are a winner. The Bible says you are an overcomer. The Bible says you are a child of God. You are a citizen of heaven. You don't belong to this world. Let the word of God shape the way you think. Let the word of God mold the way you think. The Bible is the winner's manual. Knowledge of the Bible will make you a winner. May the Lord bless you in Jesus' name.